Hey, Alice Zuzi. Jirisei. Kurisei. Alice Zuzi wakurumidza. Hey. Jirisei. Ndandichishotekana ndikati ngambira sei ndigwenda palive kunotaura nevanhu. Kabhenderera. Haina kubhendere negirikini yangu iyi. Inonge yakabhenda chii chikuitika panapa? Inonge yakabhenda. But ini wacho ndindakatobhenda mhero zvikuitika. Zviri se Sharon Matenga. Textual Jeko Christian. Shingi. Zviri sei. Ndakuona ndiwatanga Alice Zuzi. Ndiwatanga Kevin Mujuru. Zviri sei. Tione. Paida, say. Oh, okay, fine. Ndakuisiya yakadero. Shingi ndakumhorosa, paida ndakumhorosa. Alisamu masi. Zviri sei. Membeta chikiribidi changu chipanapa chepa-laptop. Muri sei, guys? Ndati ndikaischedula kure ka ndoona wausimbe. So ndakungoita zvekuti 15 minutes before ndozvandakuita. 15 minutes before pandengowa energy. Thanks, Ali. Thank you. Ndamboti akanimbonza dzidzai. Zviri sei dzidzai? Jamwe sekuru vangu ainzi sekuru dzidzai so but vekwana mama vangu chagova ndogona kutopinda nawo ndikatosangana nawo muzhira moziva. Energy iri kuita richiuya slowly but sure, slowly. Asi zvasoti but zviri kuita zvichiita. Thank you, Sharon Matenga. Samumasi. Zviri sei. Brian Maregezi. Geoffrey Kwamambo. Shingi Mpanda. Zviri sei. Nhasi iri nanewo. Zviri nane. I cannot complain. Ndofanira kuti nawa Sisi. Sisi. Muri sei guys. Pane changu yangu iri kunonoka. Kuri sei. Asi toda vanhu vanokwachifona. Ndambonzwa madhirama makambosangana nawo pakushare maroom. Handifungwe ndindega ndakasangana ndakaita dhirama kaini. I'm sure kune patori nevamwe vakabudisirana zvinhu pazhe. Vamwe vakaitirana. Vamwe vakadzingwa. Vamwe vakanzi aiwa. Pane imwe ndakuzoita yekuti unodzimirwa foni wasvika pastation. Ngendichinyora papi manjekera. Kuti ngendichi kudzimirwa foni wasvika pastation. Unenge wanzi uya. Laptop yangu kunoita network yacho indoingunoore. Iwe tofanira kutomboiita yekuti konenge wanzi uya kuya wasvika. Indakaitirwa kaini yekunzi uya kubasa asi ndasvika pepe munhu bva andzimira foni. Totozomboiita iyoyo. Musi. Ndine vanhu 2 vangu vandaifanira kuunza panapa panoita zvekuimba izvi. Pandakavati pambomira. Yacho kudzimirwa mafoni wadedzwa kubasa. Itori rimwe topic iyoyo. Epingulube. Sisi kuyangu ikuita very slow. Chichaitika guys. Data yacho iriti baba. Sharon Gatawa. Sisi tatenda Junu Mukwesha sei. Semi. Ndakatokrosa border. Ndatofanira kuiita pamwe mangwana ndikava ndikaona energy. Ndongoisa 15 minutes before. Zvokuisa day before. You never know kuti unofuma uchirwara kana unofuma usingarwari mamwe zvakazoitika pepe. Ndanda kuzongoramba extending non-stop mawana manje. Sei kuchikuramba chitenderere. Abi Nyagomo sese yazoita manje. Yaita. Alfred Mashinge ndakumhoresa.
afraid shanda kuti ndichiwanane zvavana pane zvemusuyo. I cannot complain. Ndofanira kutenda Mwari kana ndakuita ndichinzwawo zvenani. Musoro wangu ndo uchiri nekakurwadza zvawakawo. I may not say but musoro wangu uri kutaka kundirwadza mbichana. But ndine mushonga wandakapiwa pandakadzokera futi kwadhokita saka turamba Betha Chikungwa handina kumhorosere. Wilba Mangwendeze sei Julie Mukunza zviri sei guys. Vamwe vacho handisina kuonawo pamwe nenge yamhanya uyu yacho. Maiti uono tinofambira. Handizozivi kuti tinoita bhozi pamwe togona kuzoshandisa this one yepachidhure. Florence Mukarakate, we say Sister Flo. Sister Florence, zviri sei? Handiti ndandichibhoekana guys, tongosvotekana ndichigara ndari one ndikati gandisei ndimbo Juliet Mukunza zvakuita zvitanani chakupfuura musi kubva musi Friday kusvika nhasi zvaita zvichiita nani kwangosara musoro chete ndo unongodonipa problem but zvimwe zvese zvabho. Brenda Machekere sei ini notification ndaiona here pandaenda palive tendai mutukubi ndakuti ndichiwanani ndisandanyasota fully but tiri kunyeberana ndakuti ndichiwanani Tsawanda Hongwe noshi dzasvika Eunice Daderera vimbai Garnet sei ndakungoita zvongoti 15 minutes before ndoisa notification. Sisi Runi Orani thanks Chira Cloves Van Clubs ndokunyika ipi munhu guys itoongororai munhu anonzi Kiara Clovers Van Shalakwat kuti haazotitaurire zvimwe zvisizvo nebosasiwo ndokunyika ipi. Timboona Eunice Dadera Nati the P ndakuona guys ongororai munhu uyu guys kuti hatitire drama here wandaisa apa asi tozomuziva kuti haasi muforeign here. Right, tudamboya nenyaya yemaroommates guys, mumbondiudzawo muchimbotaurawo nyaya ndichimbonyatsokugwinya so guys muzondoonani Enzo Asha. Oh my god, guys ndaona munakadzi Enzo Asha guys Enzo ndafara guys Chirauro how what happened Enzo the Enzo to the Enzo steering gasa disappear Enzo wacho guys angorega ngoti tsoti obvaenda zvite guys apa munhu achafosi guys musadero guys. Hey cousin ndakeze ndikuona chiri chikuitika zvini anogara ari pose tisina mvura ndamuona ini Enzo wacho ni mukuzviona here nzanzi Enzo anogara ari panapa tasambomuoneni shuwa ndatanga kumuona izvozvizvi vanhu vese naEnzo makambomuona here pano Enzo but mukuti anzi Enzo anogara ari panapa inini sei Enzo hamene ako kana uriwe Enzo unofanira kupinda palive hamene ako kana ari manager wako ari kubloga ini nhasi uchanyara minedise ndakusalinga vamwe kana anaoseriwa hamene ako nhasi uchatadza kupinda because hatisozoita nenge aloga ndii ndafara ndabva ndatopora to the forest
link rangu rarejectwa guys, saka ndoita sei? You know what, let me log out ndicreate rimwe link. Link rangu rarejectwa neYouTube, saka guys ndiri kuloga out in 5 minutes ndodzoka. Link rangu rarejectwa neYouTube kuti ndisende guys. What apa tatafamba guys. Tatafamba guys, anasvika ku 65. Anyway, dai ndite log out ndidzoke because link rangu rarejectwa. Link rangu riri kurejectwa. Mnai ndilog out ndidzoke. Dzokai guys, ndakuloga out ndidzoke futi. Rarejectwa, hapana kwati kutomboenda and handitombokwasa kuedha vanhu. Kana ratongoita red kwandiri, it means kuti harichatoiti. Alright. Ndegai ndilog out ndidzoke futi in 5 minutes ndendapedza kugadzira rimwe link. Saka in 5 minutes guys, kana musina kuwana notification, just come back mocheka kuti hapana live yatanga here. Ndokumbirawo 5 minutes. In 5 minutes izvizvi tongoti 25% na 9:35, to be precise 9:35 zekunoku. Ikoko dzedza nguva. KuZimbabwe nguva ndiudzewo kusi kuZimbabwe nguva. KuZimbabwe nguva guys, link rangu rarejectwa. Anyway, ndigirikini TJ hameno zvokutaurawo. Ndigirikini uyu inguva izvozvizvi please kuZimbabwe. Alisi ndiudzewo time yako ikoko kuti inguva inguva guys, ndiudzewo time kuti kuZimbabwe nguva. Dakuta time kadze kuti ndiwirira nemi kuti ndendadzoka panapa nenguva dzakati. Kusesingachaoni macomments guys. What just happened? Alice, okay, 4:27. Okay, na 4:35 ndinenge ndaita sei ndadzoka panapa. Ndakuita exit ndidzoke na 4:25. Exit 4:35, sorry, 4:35 ndikudzoka nerimwe link. Saka moncheka na 4:35.